upenyu hwakatondiomera. Ire kuita vana vangu panapa kandikuita kubvutira. Ndakavarayirwa. Ende nguva inorwara vana vangu shuwa. Mweya wacho ndofunga unotosudurutsa amai ndinenge nditori ndega. Pavanozouya amai mwana anenge aenda kare kare. Saka izvezvi handina kana rugare. Abiswa zvinini inini handizvizive. Kumberi kwaMwari wangu handizvizive zvinhu ndikutori munhu anototamburawo. Handizvizive zvinhu. Nhau iripo haina kujeka, haina kutambanuka. Nhau iri mumusha maamai ava yakaoma. Ine uroyi hweropa hwomumusha hwedzinza. Unotevera, unobva apa uchienda apa, uchibva apa uchienda apa, uchibva apa uchienda. Ndikuda mafaera. Asina kukanikwa nezvepadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka ndinoitwa Bishop kuchekwa. Auyawo pakati pemusha uno amai musukasoro. Vanorarama pakati pemusha uno. Pane dare riripo riri kutsanangurwa pakati pemusha uno. Risina kujeka, risina kutambanuka. Riri kuita kuti upenyu hwavari kurarama pamwe chete nemhuri yavo pano usavafadza. Number 1 pamba panapa pasokuvarika. Ane ndizvo amai. Number 2 pamba panapa pane nyaya iripo nechimisikidzo cheruva riripo risina kujeka, risina kutambanuka. Pakunzwisisa kwatiri kuita pamweya, pakuona kwatiri kuita pakati pemusha uno. Kuti Mwari vatibatsire zvikuru pamusoro pebasa riripo. Uyewo kunamata kwataita tichisvika panzvimbo ino. Tine zvinhu zvataona zvatanzwisisa pakati pemusha uno. Zvikuratidza kuti pamusha uno patori nezvikarawo zviripo. Zvatoda kuti tioneranewo pamwe chete mimi vanhu muri panapa. Amai kanda kutoda kuti basa rakadai nenda kuda kubvisa hembe cha. Asi nda kuda kuti baba sezva kusoma dedzi ratakuita iwo. Ndisati ndaita basa riri panapa. Kana vane zvavari kuda kuti vabvunzwewo mutaure imi munogara pano. Asi dare ratiri kutaura nezvaro. Nhasi chaiye usiku hwadarika pamba panapa hapana kurarika. Hamendi ndizvo vabereki. Pane vanhu varatidza kuti vapinda mumbande. Dzaiva nguwai? Asi panguva yacho mabadidza light. Muri kuzvinzwa baba? Tinotenda zvikuru. Saka basa riri panapa toda kuti tiite tinzwisise, tichibatsirana tichionana pamwe chete. Ndichida kuti sezvakaita imi baba ndini vatadedza kuti tibatsirane pakuona. Uyu mukomana ndinayo ndiwandiri kushanda naye anoitwa giri yawo. Akapinda nayo mbo momutarisa manzwa motombisa bhurugwa rako, mombisa sheti yako, momutarisa zvonatojeka, mopedza mopinda neni. Handiti tapedza tobva taita basa redu. Nokuti tichitsvaga zvinhu zvokuti nyika isunungurwe zviri pachena, zviri pafeya, zvisina dambudziko, zvisiri zvokuti mangwana zvinozotaurwa nepasiripo. Hane ndizvo amai musodasora. Tichida kuti kubatsira mune hama dzenyu dzisipo panapa. Tinozoda kuzonatsonzwisisa kuti basa iri rakaitwa chaizvo here kana kuti rakafamba sei. Saka tichida kuti tionerane. Pamusoro wetiri papapo ndikubvunza kuti kwakatora foni achitaura pafoni. Kuzoita kuti kana ndichinge ndakuvatsanangurira hanzvadzi vangu ndichivaudza kuti zvakaitika pamba. Zvakangoitika mejinsi handakukunda kuti ndiite kushedzi. Hatimboti nguva iyo inosvika yekuti pakupedzisira zvapo vanozofonerwa movazivisa kuti ndo maitikira zvakaita sei azvakaita. Asi imi maiwo handizive kana mune mbudzi amungagona kuvabvunzawo maringe nematare atiri kutaura agere pano kugara kwavari kuita pamwedzi nenge mina kana kuti mishanu kumashure uku tichitarisa pari kuoneka kuti pamusha panapa pane rufu rwakaitika. Ane ndizvo rimwana akashayika mushayikiro usina kujeka.
usina kana kutombotambanukawo mafira amusina kutomunzwisisa kusvika nanhasi. Svika nanhasi zviri kutondireza. Mwana uyu mwana womusikana ndiye mwana wake mumwe chete. Aiwa nemumwe futi akashaya nemafira akaita iyani. Uyu ndowechipiri akafa futi nomufiro mumwe chete. Chaizvo. Wokutanga akafa ari pastage ipi? Akafa nemakore 2. Wechipiri 6 years achitenda ku 0 grade pamachero. 0 grade abafa. Notenda zvikuru. Kana mune zvamungambobvunzwa isu tichigadzira zvedu basa redu. Panapa inini handisi kurara. Ndine vana 2, musikana abereka mwana wekutanga. Mafira ake ndiwaya. Wechituyu anga 6, uyu anga akafa ane makore 2. Uyu wechituyu anga ane 6 years achienda kucreche. Saka zviri kutonditambudza kuti chiko chiri kumboitika tina bishop pano. Saka ndati matambudziko acho nezuro vakandishedza vakati uyai kuno, ndakaenda masikati vasati vapinda chechi. Vakanditsanangurira zvavakasangana nazvo. Zvakanzi aiwa takapedza chechi tichasvika kumba. Saka havana kuzokunda kusvika. Saka apa vakati musikana mukira, musikana ndobva amukira. Ndobva ndokuuya papa ndofunga manguva makatungamidzana. Saka ndokusvika kwavaita manje. Dambudziko rangu ndirore chete. Asi zvikuru kana kuti pane vana, pavana munikidzo wangu ndivava vari kutozokaidzikawo futi ndinovashedza pazvinoitika. Ini ndanga ndisipo ndaenda kunoona atete vangu. Saka pazvakaitika mwana akati ifuru ndobva ndangomutenda naye kuchipatara. Ndichifungidza kuti ifuru akatotakurwa nanzvadzi yangu achienda kuchipatara patara. China chitatu icho chakaenda kuchipatara, china achibva adzoka. Mwana anga aenda ndichishedzwa kubva uchaona kusvika pana ndakaona mwana aita sei. Asi sakwanise ndokushedza futi vanekidzo vangu kuti uyai mundionere zviri kumba kwangu. Zvanhasi handina, ndangonzwa kuita pange pane munhu ari kupinda uye atanga kutaura kuhope. Ndobva ndati pati. Achitanga kutaura ipapo ndobva ndapatika ndobva ndabatidza tochi. Ini nokuonawo kwangu kuti pane zvinhu zviri kuitika panze munhu ada kupinda muno mumba. Kana kuti anga arimo kana kuti anga asimo ndobva ndabatidza tochi ndobva ndosvika chinguva uyu. Ezve zviri kutenda zvitokwira. Asi zvimwe zvaicho zvokuvhumuka zvaitoita zvepapo neapo. Aiwa maruva aya inini handisiri ndakatsvaga maruva. Saka inini ndatombotaurira baba ndakati iro ndorangu iro. Neizvi zviri kuseri kumapureti izvi zvimaruva zviri ukunze zvomusikana. Maruva ndakabva nawo kwajeka dzangu kare kare. Aiwa unofanira kutaura kuti iro neriroro. Maruva aya ndakamafarirawo kwasekuru wangu kurumanjo semunhu anofarirawo maruva. Kabva ndauya bandadyara. Iro rimwe iro ndakamapiwa kukomboni kweiro rinonzi Zambia. Anombopiwa nemunhu ndakatora ndega. Kuona kwavo ndongoti iruva. Aiwa ndikuona kuti zvabatwa kumwe handingapindire zvapinda ndoti aiwa ini maruva pangu patodziko dzekuwa ndiane dzimwe mhepo dziripo handisi kuziva. Maruva zvinonzi izvo zvirizvika pange zvakatapa maruva ipapapa ayatuwa adyiwe nemhuka nezvipfuya. Ayatuwa anodyiwa adyiwa ari apa. Nyango zvikaita sei? Aiwa ipapa apa rinogona kutogara riri papa. Saka inini ndasingazoti ruva rakabva kupi. Saka nhasi ndokubudikidza nokuziva kwacho kuti ruva akaritora kwakati raimbogara mumba. Handii ndiraimbogara mumba. Aiwa riri rakafa riri ndakadyara riri. Pane raimbogara mumba. Ndokumbira kugara zvangu pasi. Iro klaimba iri kusaidi uko. Mwari mutosimba kundinamatira ndakufuma kufunga zvinhu zviratidzi. Mati? Kuti mutinamatire ndakunzwa kupera simba nokufumura kwamuita zvinhu. Ndofunga. Alright, garai henyu ipapo. Handifunga kuti mungaparadzwe tiripo. Taurai zvimwe zvamunoziva muwane kubatsirwa zvakanaka. Maruva aya makaenda atora kwababa vamai venyu ka? Kurumanje. Alright. Kwenyu tete magariro amuri kuitawo zviri kuitika pamusoro peupenyu, zvii zviri kuitika, tsanangurai. Ini upenyu hwakatondiomera. Tsanangurai. Ndingotaura.
upenyu hwakatondiomera. Iri kuita vana vangu panapa kandikuita kubvutira ndakavarayirwa. Ende nguva inorwara vana vangu shuwa mweya wacho ndofunga unotosudurutsa amai ndinenge nditori ndega. Pavanozouya amai mwana anenge aenda kare kare. Saka izvezviso handina kana rugare. Muri kuti pakafa mwana wokutanga makanga muri mega? Ndandiri ndega. Mai vakanga vaendawo? Vanga vabuda vanga vaenda kuchipanza. Pakafa mwana wechipiri? Vanga vabuda vaenda kuchaona. Vakazouya pavanozouya zvinenge zvati mwana panenge pasisina. Apo mune muri mega? Apo ndiri ndega. All right. Muri kuzinzwawo dambudziko guru rinotoitika uyu anenge atori wega. Makaona pane musiyano wemakore kapa wekuti mumwe mwana pamwe akatofa mama toziita mamwe makore musina kubereka. Makaita mamwe makore mangani musati mabereka? Chinondinetsa ndechekuti akafa muna 2014 2017 aiwa 2014 2015 2016 2017 2018 bva ndabereka munhu. Saka inini chinondinetsa ndechekuti vana vacho ringofa gore rinopera na4. Saka zviri kutonditambudza izvozvo. Kana ndakarara ndenge ndichitongorangarira kuti ko chii chiri kutora nzvimbo. Wosaka pamane kubatikana kuti zvatiri muna 24 muna 34 kuroti pane zvimwe zvinhu zvichatoitika zvokutoti pamwe ndiri kutoendawo 2034. All right. Zvizvimwe zvamunosangana nazvo tsanangururai vanhu vakwanise kunzwisisa. Kunyanya pakutanga pafa mwana wokutanga uyu ndasati ndavhurika pfungwa ndasingazive Mwari. Ndaitorara but zvakatora nguva refu kubudawo mupfungwa mangu. Asi izvi zvakaitika zvamanje manje zvitoita kunge zvakaitika nezuro. Kana kurara chaiko handimborara dzimwe nguva. Foni ndiyo inotondivaraidza kazhinji kacho. Ndorota hope dzinochisa saizvozvi nhasi. Ndarota mumbomu nchitoshamisika nditi kodhora rakavhurirwei. Saka pamusuwo pepa ndaona chirima cheblack chakati ndo. Time idzodzo amai ndopa wabaidza light. Ndikabva ndarara futi. Kutaita kunge takagara pasituba but vanhu vanga vakagara pasituba panoziva kuti ndiani. Munhu wandangoziva chete hanzvadzi yangu anoitwa Mo anogara kuRumani. Tiri panapa ndakamira apo pasitubu ndichitomubvunza ndichoti harisi bhazi here? Zvazvanzi ibhazi irori riri kuenda kupi? Ndire Nyaradzo here kana kuti ndire kumasports? Bhazi reshuwa rauya rakabva ramira murodhu. Vanhu vanga varima havana kana kutombovhura madhoo. Vangojamba nepahwindo ndokuuya kwandiri. Mupurisa uyu hanomboziva kuti mukadzi here kana kuti murume but anga achitotaura kuti uri kufumurei baba wedu. Mangwana nchiwana mavhidhiyo imwe nguva kana ndine data ndiri paapo. Kangosiyana siyana mashona muhu nemaAfrican. Tinotenda Mwari. Saka pane chinhu chokutanga chatati tingoonerana. Chinhu chokutanga chinoti ini ndine mukomana wandinayo anonzi Giriyawo, muprofita ndowandiroshanda naye. Saka ava ana baba vatadedza ndovo mumusha muno. I think vamwe varimo mukomiti yemusha ndizvo. Samusha tavatsanangurira vakati pagwaedhi kuti ashanda henyu vanhu vaita se vararame. Saka basa zhinji rinowanzoda kuitwa zvinhu zvakajeka zvakachena. Paipe kutumai muri mega baba ambizvi pamwe mabhadharo. Saka zvadani ndichikupira ndezvekuti baba Moyana baba ndimi sabhuka tangai kupinda nemukomana wemukato mumutarisi. Vamwe vanouya vakaisa zvinhu
Wobva wada kupomera vanhu. Avo pafoni Aiwa, ndataura nawe ipapo. Ndengokumbira kuti makapinda nomukomana mutarisa. So tine basa ratoda kuita pa. Vane zvirimo mbo. Zvatoda kuti zvibude pachena. Saka ndachikumbira kuti makambopinda naye mbo. Mutarisa. Chapupa handiti makadzoka mupinda neni. Handiti tobva tatanga iri basa redu. Atanyingoti mese mtikuonerana. Wana anobhadharwa. Wana anobhadharwa. Anobhadharwa mari. Nogona kuenda apa pamaita pavarume vamweni kana vaviri. Mungotaurawo zvamaona. Enda boy. Kumba. Jet. Kumba. Pamusoro inini hangu pandapinda umu inini handina chandaonawo chokuti pamwe ndingati vane chimwe chinhu. Ndangoonawo sevanhu samazvese. Tisingazivo pamwe maziso anogona kunge akavharika amene. Asi ndangoonawo semuonero wandirongowaita mazvese. Pupurayo. Pamusoro nani chandaona zvangu tangotarisa vanhu hapana kana chavanacho. Saka kana kuri kuita basa vanogona kuita basa zvavo hapana chandaona chatingati chinganzi chavabvisa ichi. Hapana chandaona. Tinotenda. Tinotenda zvikuru. Saka amai hana yenyu zvino zviri kurova nditi. Ayo haisinyanya zvavo. Haisinyanya kurova. Ndoda kuti hana yenyu inatsodzikama. Towane hedu kubatsirana. Nokuti apa maakuita sekunge maakutya kuti pamwe ndiri kufumura zvinhu zvechi. Aiwa ndezvangu here zvinhu izvi. Aiwa. Hatisati tasvika ipapo. Ndode kuti hana yenyu isatye. Handitika isavhunduke. Kuita sekunge maakutya kuti ndakafumura zvinhu zvavanhu ndingatakwe. Handiti hana yenyu ngaidzikame. Towane kuita sei kubatsirana zvakanaka. Saka ndingangokumbira mai uyai. Mari? Mukutaura imimi. Abatwa nemagineti. Ko magineti yabva kupi futi? Ndicha bucket ndiana ngalibatiro bucket varume. Kana sekuti tibatire bucket. Ayo iro riri apa. Rine mvura iro. Amai ngati vhurai mumba menyu iyo imba iri kokutanga. Chance! Mwere mvura. Burn style. Mwaya mvura baba. Mwaya. Mai kwaro. Style. Dawe kuno msikano. Go. Toda mugabare kuvuru mukutema. Umugate matimire mzungu anditi. Mleki mzungu turimo twanga turimo. Alright. Zimwe ndenda ndayasanzira. Hotel. Babereki mukona gatira ndikubuda naro mumba riri kunziri nenzungu. Handi marona? Ndaongo. Sikuzipa kuyi. Timwere mvura. Uyaya mani. Ini ndakavhura ka. Harizi rangu gate. Imimi mfuga amaya.
torai muzungu dzenyu dzirimo motoni. Torai amai, batai. Ko izvo zvirimo zvii? Sumudzai. Sumudzai. Batai chinhu chochiye. Tichisumudze. Sumudzai mudenga. Chii chivabereki? Bobobo. Kondo. Dzoserai henyu Mwari mo. Torai mugoto wenyu. Imba yamunorara zvino zvindei. Ko i makaipinda nokuda kwei? Chii chaitika mumba mamairara musati mapinda mumba? Taivhumuka zvatari kuweta ufunga ino. Ari kuvhumuka zvatari kuweta mumba ino. Ari kuvhumuka muka mumba umu ndo mamuri kurara zvinozvi? Maimborara mupi? Tamborara uko. Mupi? Iyo dhora tapinda naruko. Handeito. Ngotindasiya vanhu. Ayo, atipewo tochi kana pana ane tochi. Chero phone. Chance, vai goro, tai. Mambo munoera. Ndaida kutenga mundu saka ndakaputsira mari yacho ipapa. Ndakaitengeta mumba. Pakumbeze baba. Nezuva ndakatopa bata apa nezuva. Uchita sei? Ndichibvisa mari ndakatitege ndichishandisa mari yandaida kutenga mundu. Patatora miko iyi vapinda mumba chii chaitika? Tatino mugoti ngautenderedzwe chi? But paramba pakanongedzerwa ndebaba. Pajira rori 100. Zvinobareka ndipamuvhura ndinozoita muza. Ndipewo banga. Ipapa. Mari kana imi yamukucheke? Hapana mara. Aiwa mira ya hizi mari mira. Imari yakadai nevabereki iri kubva yadaurwirwa. Aiwa nduto hoi iri mugumbeze. Taiti pamwe chiri patauri ndandanodyirino. Saka taurira ino gumbeze hamuna kuziva. Aiwa ndazozviona. Shekai baba. Isiro. Mvura iri kupisa ku. Machemaka. Ndio. Kuonera na bereki. Ipewo. Sasa kutsanangurira kuti chinonzi chii. Ipewo gate. Amai, panapa pane nyaya imwe iripo yandinoda kuti tibatsirane futi.
chibva yangogara ichipera. Inyaya yemhuka inogara pano pamusha, asi mhuka iyoyo haichaita basa rayo rainofanira kunge ichiita pano pamusha. Yaakutoshandawo kuita zvimwe zvinhu zvayakuita, asi mhuka yandiri kutaura nezvayeyi hamusiri makaitenga. Ane ndizvo hamusiri makaita sei? Inonzi chii mhuka yacho? Inonzi kiti. Iri kupi? Idedzei tini. Mugoti. Nawo mugoti. Idedzei muye nayo. Munomudedzerawo munoita kiti? Mwakanongedza mugoti kanoi? Ena unokabata iwo kana wakatumwa basa naMwari chaivo. Ukabata chaivo akambokuruma. Yanayo kiti iyoyo. Bata zvakasimba. Kiti bata zvakasimba iwe. Unoita basa raMwari here? Torai saga racho uye. Daitorwe kiti daionekwa. Kiti muridzi waine chai akanatsa itsvaga akaitorerwa. Akanatsa itsvaga chai muridzi wekiti ndiani ane nhoroondo yekiti. Nhoroondo yekiti nani? Yakabva kumusoro. Ibate makonzo saka yakatiza itwaye ndobva yabhoya opeda. Isemsaka. Ndobva yazotiza opeda ndobva yagara kuno. Ndomazira andinoita. Yakabviwa naye kumba ichinzi ibate makonzo padzimeka. Saka yakazobata makonzo ere pajemeki kiti. Haina upfuro kwenyu? Yakatoya nekwangu ndokubva yapoti funga one day rechitu paikangoona imbwa yayo ndobva yawewo kunoko. Chitosi kunaipi wekukati yakauya kuno kupenge makonzo ari kungonetsa. Iri kupi? Saka ndakazoona kuti hai kugara ikuyo. Saka kiti munogarawo nayo sei panapa? Kiti haina basa kana ikatapurukirirana zvezvekuti ikabva kumba kwaNhingi muchiziva kuti ndeyaNhingi hamukwanise kana kukonzerata vanhu vacho varidzi vayo. Haina basa inongo makataura. Makaudza varidzi vayo? Payakabva ndova ndakataurira. Vakazouya here vakaitora? Havana. Vakatoitwa nokuti vakazoti haisisiri kiti yatakatenga. Yedu yatosiyana nezvipi? Nezvavakaitsvagira. Saka kiti panapa ine mabasa iri kutoita. Hande mumba umu vanhu vari kurara vachichema. Mukurara muchidzvowa vanhu kamu. Panapa pane nyaya iripo chayo ine chimiro chinonatsoratidza kuti zvinhu izvi zvine kwazviri kubva kwazvabva. Uyo mwana usikana uyo anokutora kwaakaita ruva asi achiritora kumusha kwaamai. Ndichokwadi tiri kukuudzai kuti haambofa akaita mwana anofamba pakati pemusha uno. Hunge kana atenonoraramira ari kune imwe nzvimbo. Asi nichinja ndoda kuziva ndechekuti nhai Samusha, mwana uyo ane makore mangano musikana uyo? Mukandibvunzirawo kuti ane makore mangano?
Anorara nani? Kubarini. Every day. This was no abere. Every day. Asi murumba mwachete. Kubva pa 0 years kusvika pa 33 years. Ndizvozvo here wabereki? Kubva 0 years. Zvingaita kuti munhu angarare kwake amai vachirara kwavo. Kubva pa 0 years. Vachirara vese mumba mwachete. Vese baba achiberekwa kusvika zvino. Ani nguva here asi asunungurwawo. Kwamai mwana wenyu munomutyirawo here kuti kana mukamutise panapa pandiri kuona kuti ndofunga inenge hozi. Iyi ndikuona kunge imba, iyi ndikuona kunge imba, iyi ndikuona kunge imba, iyi ndikuona kunge imba. Anotya here kurarawo wega? Zvokuti ini kurara yega ndinoda. Saizvose kukuma kwaanenge achiita ndechiti mwana wangu pamwe akakuma. Kanotomuka kusena achindiudza ndichimuudza kuti kochiko hakusi kuchete ndikana nemunhu. Iwo shungu dzokuraro toti dzokupinda mumba mako semukadzi woenda mumba mako wakasunungoma hazvinazvo. Ko mukawanawo shamwari yenyu zvinoita sei? Tongoonana ikoko kwatinenge taonana ikoko. Pauye kuno. Asvike pano. Nokuda kwei? Hamusiri mazerere ekuti kana mukawana kufambidzana naye mutonatsobudira amai pachena inini. Ndine munhu wangu. Makamona achisvika pano mukwasha wani. Hamusiri mazera acho here. Chichi kunyanya kuoma kuti musasvike pakadaro. Ndozvokutondinetsawo. Amai makambovaudza vana vanoramba? Handisandavaudza. Handisati. Asi chiripo kandichauti kamwana ane nhanga. Komana ane gota. Mubereki anenge ane yake imba. Saka zvinenge chinzi hapana imba. Ndojacho hapana. Ko panogonza hapana imba. Panogonza hapana imba sei? Panapa vabereki kuonerana panapa. Mukuona mune imba idzi 2 rooms idzi. Iyi imba. Patairara umwe ini ndairara ine yekutanga ivo vachirara wekumberi. Musi we1 ivo. Ya saka panapa pane nhau iripo. Ini ndikuda kuti maruwa aya ngaabve pamusha unoya. Iri ruwa ngaribve. Iruwa rakabva kupi? Ndiro raakutaura. Rakabva kupi? Rakabva kurumanje. Kwajeke. Kwani? Kwasekuru. Sekuru wanga wachiri wapenyu pandakauya neruwa. Ndokwarakabva? Ngaribve panapa ruwa iri. Imimi usiku makarara chii chinotaurwa nyaya yemaruwa ikuope dzenyu? Hanzi ruva rinodetesa. Kana mwana anogara achirwara maruva yakuhopokwa nekupuwa. Saka zvinokuti nditaure sekuya kwamaita kudai so. Aiwa ndoda kuti musiye mandichenesera ruva iri. Handikwanisi kuti ndigare ndega ini. Hazvikwanisi kuti ndigare ndega. Notenda. Maruwa ngabve panapa. Ese ngabve uri kwada here? Iro rakabva upi? Aripiwa ukomboni. Problem nare. Iri ndati panapa. Winze mamwe akafanana apa. Shamwari tora mamwe maruwa akafanana nayo apa. Aya ndakamapiwa kwamudhumeni. Achibva pano ese vanhu. Iri makatora sekuru vachiri wapenyu? Ndotenda zvikuru. Saka ndinotenda ndo chimiro chandaona pakati pemusha uno. Nebasa randaona riri pakati pemusha uno. Ndinotenda handizive varume pakuona nekuti tarisa kwamaita nebasa rataita pane chakaipa.
Ndakaipata uchiona. Handitika. Aiwa totenda Mwari zvikuru. Ndichazoti musvike kudare manzi Amai. Kumamhunga muuye tibatsirane zvimwe zvinotevera. Zvinoita kuti panapa muve nerugare. Hande manzwisisa ka? Zviri kumbokutambudzai tazvitakura takuenda chii nazvo. Asi dai kundoti paiswe mota. Hozi mikwedzi dzinofanira kutsvira pano. Tisu todowo dota racho toda kuenda naro. Tito matare edu zvinozotifambirawo zvakanaka. Hatina kwatinotakurana neizvozvo. Zvizvo zvifanira kuti zvifire pano. Nakiti iye anofanira kufira pano. Tatokumbira kuisirwa mota. Mara ino yose mota. Masisa ari. Asi pakuita kwese kwataita kusvika pari zvino. Chii chamakunzwa munyama yenyama? Chandakunzwa munyama yangu. Ndikunzwa kuda kurutsa. Rutsai. Chisirewo moto wakasimba. Paradze zvitiko izvozvo. Tabiswa zvinini handizvizive. Kumberi kwaMwari wangu handizvizive zvinini. Ndikutori munhu anototamburawo. Handizvizive zvinini. Toti makaisirwa handiti? Chandiri kuda Amai ndechekuti imimi mutevero kudare. Matevera kudare ndoda kuti mubviswe nyora dzamuinadzo apa manzwa. Makambodzinzwa? Ndakambodzinzwa. Makambodzinzwa ka? Ndakadzinzwa kahwani pese kukura kwangu kwese tinofamba tichienda mumadzibaba ndazvinoita. Nyora idzodzo ndo dzandinoda kuti muye mubviswe. Nhau iripo haina kujeka, haina kutambanuka. Nhau iri mumusha maamai ava yakaoma. Ine uroyi hweropa hwomumusha hwedzinza. Unotevera, unobva apa uchienda apa, uchibva apa uchienda apa, uchibva apa uchienda apa. Ndo mamiriro akaita uroyi uri pana amai ava. Ivo chaapa chezvawo kuti nditi vakahufambira vakaenda unohutsvaga. Asi zvinhu zvinotofamba zvichitambidzanwa mukati mechi? Mukati memusha. Anenge ane chimutiwo ndiye anacho panguva ipi? Panguva yacho iyoyo. Saka imi amai munofanira kuti mutevere musunungurwe. Mubviswe pamusoro pechikamu ichocho. Uroyi hwomumusha menyu manzwa? Kuzvinzwa. Ndonyora dzamuinadzo imi. Dziri mamuri. Saka toda kuti Mwari wokudenga vakubatsirei musunungurwe. Mubviswe pamusoro peuroyi iwoyo. Uroyi izwire kuti uroyi iri. Izwiro ramunotoziva ramuri kutaurwa nezvaro kunyange kuhama dzenyu handi munoziva. Kuhama dzangu handisati ndavanzwa achitaura. Asi tiri pano papa mwana anenge achitaura pamwe zvinhu ndezvenyizvi, pamwe zvinhu ndezvenyizvi. Anenge azviona kuti nawo mwana uya kuno. Pamunombotaura mazwi aya ekuti amai pamwe zvinhu ndezvenyizvi, ndezvipi zvinhu zvacho munenge mazviona kupi? Tiri papa amai vanombobvira ndambovadaro kuti amai zvinhu ndezvenyizvi. Akadaro here amai? Pandiri kufamba ndiri kunzi namata. Namata shinga nekunamata enda chechi dzemuye. Kana wakurara namata ukaona mukana pakati peusiku muka uite sei unamata. Nina amai zvauri kutaura nini hazvirizve. Vanombobvira ndambovadaro. Amai ndakadaro. Amai. Mati? Makudaro mwana wenyu kuti akakuti pamwe zvinhu ndezvenyama iyi. Aiwa munhu anotaura anenge agumbuka. Handirege kutaura munhu anenge agumbuka asi zvaanenge achitaura anenge asingazii kuti zviri kunaka. Asi mimi muri tu munogara henyu zvakanaka? Ini mbi yangu uyu ndiye anoita zvapo napo. Zvokuti kana ukamutaudza asingadari. Kosei mwana uyu muchiita zvokuti kana akaenda kwaaenda achina unotsvagawo uya mwana muhombeka uyo kuti akaenda unotsvagawo munamato waatsvaga ouya nawo anogona kuzvishandisira imi musingazivi. Sei muchida kuziva zvese kuti mwana uyu sei wazopiwe kwawaenda zvifamba sei chii? Ini handina zvandinoziva. Ipapo asi kubvunza unenge kuda kuziva mwana wangu kutaura chokwadi mwana wangu haana kumbobvirwa kubvira ndaona mukuwasha pano. Ini changu ndiri kuona nhumbu. Nhumbu ndiri kuona chi? Nhumbu ndiye ndinoona.
saka ndiri kuti nditi pane munhu akati ndiri kukufambira pane munhu muenzi wangu ari kuya Amai handina kusati ndamuone. Pane baba womwana akaya musi unoyu 6 years takamuona parufa. Yanzvenga nyaya yacho. Ini ndandabvunza kuti ndandabvunza imwe isiri iyoyo handiti. Nai mwana, iwo ukaenda kwawaenda wakandopiwa munamato. Mai havade kunge vachiuziva here? Ndoti wafamba zvakanaka here. Ko kumbomusiyawo atsvagewo zvinofamba sei. Nokuda kwemhepo idzi mai. Zvinobva zvazoringana nekutarisana nemi mai manzwa. Saka zvimwe zvacho kubva nhasi musiyewo aitewo upenyu, aitewo zvaanombofungidzira, aedzewo nezvaanokwanisa makore mashoma ekurarama. Atambanukewo upenyu humutambanukiri. Chimiro chiripo panapa hachina kuita zvakanaka. Titungidzirewo moto wacho. Saka tinotenda zvikuru. Mazvita isi takubatsirai. Aiwa maita basa. Aiwa maita basa. Zvaitsvagei ko nhaye madzibaba zvinhu zviri muharu. Hari yaenda ikainga tichitochengetana kuti ndomuno kusingapinde makonzo zvinhu zvanga zviru kachapita takaisawo. Noshandisa mwana musikana kurara naye. Ye murume wake kwemakore nemakore. Manzwisisa? Uzvinzo. Asi gona iri rakabva kumunhu womurume wamunotouchira. Manzwa? Richitumirwa chibva kwake richiuya pano. Uyu ndo uroyi ukuru unotofamba mudzinza menyu chero imimi mukafa. Muri kuona zvuma zviri apa pa izvi? Zvino zvazvinotaura izvi. Chelo chino zvachinoreva, chitsvuku chino zvachinoreva, chimwe chinenge chegold chino zvachinoreva, chichena ichi chino zvachinoreva. Zvisunga nokubata upenyu neraramo yevanhu. Hati manzwisisa? Saka imi munofanira kukumurwa kubva pazviri. Zvinhu izvi munotombozvinzwa izvi. Nhasi mungagone henyu kuramba pamberi pevanhu asi techitsvaga kuti mubatsirike. Asi zvinhu izvi munotonzwa nezvazvo kuti pamba panapa pasisina kunaka zvachose. Zvinhu hazvisina kumira zvakanaka zvakada kukushaisai mufaro mukurarama imo muzvimwe. Saka ndinotenda zvikuru. Ndinoimba kuti mwana uyu anotangawo kuita upenyu hwake. Kana mukateverawo kubva padare irori rataita iri. Vabereki vanga vasipo. Mungazofunga zvakawanda pamusoro pedare raitwa iri. Ndofunga vanga varipo vanokuudzai. Tatobviswa mabhurugu aise umbao. Tariswa utoonekwa kuti zvichida vamwe vanouya vakatakura zvinhu. Handi ndizvo? Manzwa vabereki. Tichitsvaga kubatsirana kuti mangwana zvifambe mushe. Ndogara padhuze. Handi munoziva. Hapafane kuita nhoroondo yakaipa. Panofana kuita nhoroondo yakaita sei? Yakanaka. Ndoukama hwakanaka ndiri masawira angu. Zvatenda zvikuru. Saina handitakure zvinhu zvozonzi kuchekwa akaenda nazvo kumba kwani. Kwako kasairire hako. Kapi? Ako enda inako ike zvese. Ndekapiwe kako? Ako kanga kakakwidibira pamusoro. Kanga akwidibira pamusoro ako? Akangori kahara. Maruva haatsvera. Maruva? Ndazviuye zvese izvo. Aiwa aka kana basa. Ndipewo mugoti watashandisa. Aiwa ngazvitenda kati ndakapisa pane zvimwe zvenguva munozoti apa pakapiswa zvina. Musare zvakanaka tete. Asi muteere kudare. Kana nhasi chaiye teverai.
kana mangwana kana makada musara makanatsozorora teverai tichibatsirana nyaya dziri muropa nekuti dziri muropa dzikasabva tikutaura kuti zvinhu zvinoramba zvakabata handiti ipapa pana ndatonzwa hasha manje dzoda kudzika dzika dzinosvika pakuda kubata munhu wese anenge achiafektwa nezvinhu zvanga zvichiitika pana hazvingoafekta vanhu vanorarama panapa chete zvinhu zvabereki manzwa zvinhu zvinobaya baya vanhu mugara kwamakaita sei kwamakaita handimanzwisaka but iyo chete nyaya ndienda kungoda kugumirawo pano semugarisani wenyu ndigarewo zvakanaka ndisazonyanya handitika aiwa totenda zvikuru idzo nyaya mabasituofu dziri kupisa panike kasituofu